Baba Isabe. Papa. Madiko hapa. Aiwai. KTC. Shakarogeka. Yes, KTC. Right. Nilikuona ka. Aha, okay. Miraya. Right, Baba Isabe. Papa Pati. Shakinoita kana Chiripa National FM. Icho kwa disho. ZPC. Tinona isokana za Diana. Kana sabita kunyanguta na 10 o'clock. Zilikuita kunyanguta na zilikuita kudiana 10 o'clock. Papa Isabel, Zimbabwe, checheche ya Mirira. Sutraiditwe. Papa Isabel. Icho kwa demu ya Zimbabwe. Yes. Ukapita mozangujira. Chokwa dikiri kwa neja kote. Papa mozangu. Kipasi pa mkuru wa sekuru. Mwana wakubereka. Ulimba. Wekukowa. Zimbabwe. Tandiri kuona pano. Tandiri kuona buruma kasimba. Kutaka Simba. Chikontero akasimba. Akasimba dinoti. Akasimba. Redway. Ndoda mchukolenyu. Ndakakunza ikule. Ndakakunza imama. Ndakakunza isekuru. Kana muchitawanesha kukuchecheche. Reka ikutendereta. Rova ipanyongonya. Tinhimuna ipanchoma. Wauze kuti mulikuona. Monya. Repa kanyemba pota posi. Alongside. Monya. Repa kokwe. Keta. Mulu wakatsuka kutishi. Pao. Rikiti. Fu. Ayaya. Ayaya. Hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo Joshua. Mundu wase. Po. Rigiti. Fu. Sutraititwe. Icho kwa demu ya Zimbabwe. Kana tiruka timekutaura panguwa ino. Ndiri kutaura ndakamira ndiri mukati menzvimbo yetetete. Yes. ZPC maseshe ose akaungana. Vari mukati mekupfapfaidza. Vari mukati mekututura. Rega ndikuti chandinacho nhasi tiri kupisa. Tiri kutukanere. Hatisi. Tiri kutukanere. Hatisi. Saka ndiite seyo. Sutraititwe. Paka. Checheche. Mwana kuchisiva here. Icho kwa demu ya Zimbabwe. Tapindira tiri mukati menzvimbo yetetete. Nyaya ndakabata pazuva nhasi. Inyaya yekuti izvo ndoda kukuzivisa chimwe chezvimwe zvakaitika mukati menzvimbo yandinoshivirira kuti Mountain Rushinga. Nyaya iyi makamboinzwa muri yeZimbabwe, but ndoda kupa update yacho. Ndiri pazuva ranhasi pane murume akagara nemukadzi wake. Ndokuita vana vaviri. Ndokutaka kunetsana. Mukadzi akatizira kuvabereki vake. Murume akazenga akudzokera achida senga anonyenyera kuita senga anovaraidza. Mukadzi akati ndibaba vevana vangu, rega ndivatonzera padhuze. Auya pakati pausiku mapasi 12 ndokusvika ndokuti kumukadzi wake, mukadzi wangu ndava kutitaurirana, but buda baba penyu chikodzero. Tikapinda baba penyu ndinorohwa nevabereki vako nokuti ndakambukurava. Paakabuda ipapo ndokuenda nemukadzi kunze about 500 meters kubva muyadhi yavo. Ndokusvika ndokuponda mukadzi. Vanhu vakamuka mangwana makuseni vachitsvaga mukadzi vachibva vamushaiwa, but vakazomuona akarara asina musoro ukatsvaga ukashaiwa. Vanoteerera nevenyuro makamboitwere nyaya. Nhasi ndavene update yacho panapa pane zvakaitika. Murume akatsvagwa akashaikwa, mukadzi uyu achibva awanikwa but asina musoro wakazowanikwa about 2 kilometers kubva pakaponderwa mukadzi. Wakaiswa mutoilet yakavakwa but isina denga. Asi zvakaitika ndezvekuti murume uyu akabatwa nemapurisa pane 3 months avharirwa. Asi regai ndikuzivisei, murume uyu anga ari kurumandi nezuro akashaika akafira kuchitokisi. Daniel Shiwiri Bindifo Chiwemba. Hairi Bindifo. Daniel Shiwiri. Tukutukanera. Hatisi. Suturai. Topa Badere. Bayimbumbata. Andiri hasimuzampata. Tirole. Pakatseka. Simuzampata. Tirole. Pakatseka. Simuzampata. Tirole. Pakatseka. Wana. Tirole. Pakatseka. Simuzampata. Pakatseka. Simuzampata. Report to the angel.
angel reporting to the angel. Rekaika tidani Kelebu si mango Muruna murito Manawe muno muchecheche Robert Ole Kelebu si mango. Thank you so very much. Ore maomba muruna murito. Uya tiado na makrasu huyo. Uya tuone kuwa. Amena utindia huyo. Magadi kuna itete Kumongo exchange. Mnaanza niko. Exchange simango. Unopa kupi? Kama bisa. Right, unokwenda kuita posho ngora eleka na kuti kutedzera zvoita posho ngora po rikiti po ayaya unokwenda kutedzera checheche asi ndinogona right. Ndesikawana mukoma wale makadiko mukoma munonzani munogara kupi sembada pamatiko munokwanisa kutedzera ani pakati pababa Isabel posho ngora kana kuti kanyemba bapati posho ngora. Sasa baba pati ndiye wapi manja? Tunataka baba pati. Baba pati walipo ile. Kanyemba ndio upi? Uya na green, kasira ngua. Mawe sikuja kudiana. Jawe sikudiana. Ndio sasa baba pati ile. Baba ile. Amai. Kanyemba pindira. Mira hapa. Ibu mnazani? Edson J. Matos. Mnaka na kopi? Pasela bo. Mati kuliko checheche. Wanogona kutafuta baba pati ile hapa. Wanogona ile. Hasa wako ai ngati bwapa imukana. Ngati wapa imukana. All right. Baba pati. Baba Isabel. Kanyemba ponzo. Posho ngora Washington Marimba. Right, Roma itone. Kanyemba alikwe. Wana Kanyemba. Yei. Aish. Uya sikomana manya tuone. Vanotera chirongwa posho ngora. Hapo simuti ari woko. Yes. Magadiko mkoma. Mulipo munozani? Munozani? Faraitaura kwa wakatarisa checheche. Mangorani muri Zimbabwe. Iwe urupita baba pati urupita Kanyemba ponzo. Uya urupita posho ngora hadi tone. Atina ngoma. Koma posho ngora putsure zvamina zvo nasi chizo tuvatereri vakati batira zvipi? Nasi baba pati tine chiri kupisa chepachecheche. Right. Tisati tatanga baba pati tunangotanga kusumudza mubhadha. Right. Andiriya Simudza mubhadha. Tirore. Uya. Andiriya Simudza mubhadha. tirove Pakatsika. Andiriya Simudza mubhadha. Tirove. Pakatsika. Andiriya Ayaya. Simudza. Taura chavina choti. baba pati chipinga ndo chiri kudhadhama. Hatina nguva vatereri vari kuda kunzwa chatakagukuchira nhasi chepachecheche. Right. Totanga here tiri kutukana here tiri kutukana here Hatisi. tiri kutukana here Aiwa saka toita sei simudzai papadzai zvaminazvo vatereri vakamirira kunzwa. paka Rikiti pfu. Amai. chiri kupisa chepachecheche. Right. Baba pati pane chiri kupisa chepachecheche. Chepachecheche chiri kupisa chiri kuitika zvamai manje. Pane mwana mukomana. Right. Mwana mukomana uyu anogara naamai vake. Achigara naamai vake vari two. But vari kuonekwa vachibuda muimba chete vari vaviri. Kuzvisa muri yeZimbabwe ndochimwe chinhu chikitiko chakatika pane vari kwezuro futi achigara futi zvanhasi. Saka mukoma chipai nhamba dzenyu kuvateereri vagoita vachikubatai. Namba vateereri vatora mabhilo nemapepa here. Namba dzisina chipomerwa. Namba dzisinganyadzisire. Right. 0776 3456 9994. Ndapota musapipe. Iwe
iwe. Wakona here. Saka murukura wati ndiye posho nakanyemba. Sure. Yes, I deny this.